muri Zimbabwe tadzoka zvakare nemamwe messages kune vose vaya vari single and searching. Kunana mukoma vose vaya vainge vachindipa pressure vachiti tiri ku UK, tiri ku Canada, tiri kutsvakawo vakadzi vekumusha, hatisi kukwanisa kuvawana. Heuno mukana, if you are single and searching, you can go to your Play Store kana kuri kunzi munoshandisa an Android, mubva mangosecha kuti trends are date sezvamuri kungoona pavideo. If you are single and searching, please make sure that you download this application. It is available per Play Store. Then you register. After you have registered, munototanga kutoona mapictures evamwe vanenge vari single and searching. Mototanga kutongotaura mose sezvamunoita pa WhatsApp. It is totally free. You can chat to each other, and we are hoping kuti kutrenza date ikoko kuchatobuda ma marriages. Vana mukoma vaya vaindipa pressure muchitumidzira ma messages almost every day kuti mukoma haufa isu tiri kutsvakawo vakadzi. This is the opportunity yekuti munge muchisangana. You just upload your pictures. Kana uchifarira munhu, you swipe to the right. Kana usingafarire munhu, you swipe to the left, wotodarika. Kana kuri kunzwa munhu iye akazotiwo swipe to the right pa picture rako, automatically anobva atouya kuinbox kwako, mobva matotanga kutotaura. Toda kuti ma marriages ange achizobuda. Tichingoti happy trends are dating. The link is in the comment section. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years kuberekwa. Chandiunza pano inhau yekuti ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Upenyu hwangu mukoma huri parumana nzombe. Ndine umwe murume uyo wandakasangana naye mune rimwe group repa Facebook. Murume uyu ainge asina kundiudza kuti iye he is married. Saka ndakabva ndachizotanga kudanana naye murume uyu. Iniwo ndainge ndiine murume wandainge ndichigara naye, but ndaishungurudzwa. Ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichitsvaka hangu umwe munhu wekuti ndinge ndichifambidzana naye nekuda kwekushungurudzwa kwandainge ndichiitwa nemurume. Zvadaro takabva tachizotanga kutaura tose. Akandiudza kuti iye ainge akarwadziswa kwenguva yakareba nemudzimai wake. Akabva achizoti kwandiri ainge achida kuti tinge tichifambidzana. Saka takabva tachizotanga kufambidzana mune zvakanaka zviri zvepamafoni. Saka tichifambidzana kudaro ndopa ndakaona kutoti ainge ari munhu ainge ari right. Ndokubva ndachizoona kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichitiza murume wandainge ndichigara naye. Saka ndakabva ndachizotiza murume wandainge ndichigara naye. Chakandinetsa mukomana ndechekuti akabva andibvunza kuti kwauri kugara ikoko munei mumba menyu. Ndokubva ndatomutorera pictures ndikati hatina zvinhu zvakawanda, tingori nemubhedha, fridge, TV, zvinhu zvingori normal zvamunenge muinazvo murume menyu, because tainge tichingoloja one room. Akabva ati iro benzi iro toda kuti tinge tichiri wachisa big time. Saka ndakabva ndamuti kumuwachisa sei? Akabva ati iwe saka uroda kuti umwe mukadzi angosvika achingotanga kungoshandisa zvinhu zvako. Ndakabva ndati chokwadi shwa zviite. Akabva ati inini kunoku ndakatoti vange vachitora zvinhu zvavo. Saka iwewe unofanira kutoti unge uchiita plan zvinhu izvozvo, it's either wozviendesa kumusha. Ndikabva ndati pari zvino manje mari nekuti zvinhu izvi ndinge ndichizviendesa kumusha handina. Akabva ati okay, tinoita plan. Kunoku handina space, but for you I'm going to make space. Ndava kuchitsvaka motikari. Akabva achizondiudza kuti ainge atsvaka motikari. Ndokubva achizoya akazonditora musi wacho iwoyo wandakatiza murume. Ndakatorovha kubasa ndisingadi kuti murume ange achizozviona kuti ndiri kuda kumutiza. Saka ndakangoita sekunge ndiri kunzwa mudumbu, plus ndainge ndiri kumazuva angu. Saka mukomana ndakabva ndachizofonera chikomba. Ndokubva chachizouya. Chikomba chakati chauya ndipo apo pachakabva chachizoti tinge tichilodha zvinhu zvose. Akatouya nekamwe katraki kainge kari kadiki. Akabva ati toda kungoita one load
one load chete baby ndokubva ndatuta zvose, mbedha, mafiriji, matv, hembe dzemurume maoriginal awa, nekuti ainge achitoti tora zvose usambosiya kana anything, toda kungomusiyira mutsvairo chete, anonyanyisa kudada sterek. Saka ndakati ndatora zvinhu zvose mukoma. I then moved from Joburg ndokubva ndachizoenda ndikatanga kugara naye kuprovince kwaanogara. Ndava kugara naye murume uyu, ndopa ndakatanga kubata messages mufoni. Kwewe you are married, kweinga wani wakandiudza kuti you are not married. Akabva anditi takarambana, in which mukadzi wandainge ndichiziva nezvake ainge ari mukadzi umwe waainge akatombondiratidza machatsi, ainge ari mukadzi ari muno muSouth Africa, but ndainge ndisingatozive kuti murume uyu ndiwo hunhu hwake hwekuti anoenda pamafacebook. Kana aenda pafacebook akakuona anobva akupfimba kudaro, anobva ati uya tigare tose. Saka pano kuti uya tigare tose anobva akuudza kuti uya nezvinhu zvako mukoma. Ndakatama nezvinhu zvose ndikabva kuJoburg ndikauya kuno kuprovince kwandava apa. I am stuck apa, ndiri kuthreatenwa, ndiri kuitwa mathreats nemukadzi wacho ari kumusha, zvokuti ndava kutoona sekunge upenyu hwangu huri parumana nzombe. Apa murume uyu I did not even know kuti basa rake raanoita ndere kubira vanhu usiku. Mukoma hatorari pamba, especially kana ari pama weekends zviya, iri weekend murume wangu anenge angori pabasa chete. Saka mazuva ekutanga ndainge ndisingazivi kuti basa racho rimbori basa rei. Apa ndainge ndakatomuintroducer kumba kwavabereki, mari ikatoenda ende ndakapusisiwa zvisingaiti because ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako, ndaiva ndiine 2.5, iye akabva ati ainge aine 3000. Akabva ati saka tikabatanidza mari iyi tinobva tachizoendesa kuvabereki vako, ndobva yaita yetsvakirai kuno. Ndikabva ndati ishoma, ngatitsvake imwe mari. Ndokubva ndakwereta 1000 ikabva yachizoenda kumba, mari iri mari yetsvakirai kuno. Saka kumusha vari kutoziva kutoti mwana wavo ava kugara nemurume. It's like ndakatoroorwa mukoma, ndakatobvisirwa tsvakirai kuno, zvatova zvinhu zvitori official izvi. But baba ava vane umwe mukadzi apa imbavha, vanoita zvekuba. Pandakatanga kuziva kuti murume uyu imbavha, ipapo sezvandakuudzai kuti ndakaona machats mufoni, ndikabva ndamubvunza kuti komuno uyu ndiani. Akabva anditi ndimainini vangu izvo mukadzi. Ndikazotanga kutaura nemukadzi uya akatanga kundishauda, ndokubva atanga kunditumidzira mapictures. Akanditumidzira mapictures angu, ndine mapictures awo aakatora pastatus. Handisoti akamawana sei pastatus pangu. Mapictures iwawo akanditumidzira achitondiratidza kuti awa mapictures enyu awa mainini atori muhari, ende ndakatokugadzirai nechekare, ende kana mukasabva pamurume wangu muri kuzofa kana kungotanga kungopenga. Zvino zviri kundishungurudza kuti iniwo ndiri munhu ane vana mukoma kumusha, ndakasiyawo mhuri kuti ndige ndichibva kwekuenda ndichina kuti ndidzokere kuJoburg. Ndinoshaya kuti ndingatangira pai. ndatova desperate zvekuti maybe zvandinokwanisa kungoita ndezvekuti ndichingobudawo murelationship iyi, handiziviwo panapa kana painewo murume anoda hake kungonditora anenge ari muJoburg, ndiwanewo pekuti ndinongotiwo ndava kutangirawo apa, ndo pandava kutangirawo, nekuti zvinhu zvacho mukoma hazvisi kana kutombomeka sense zvachose kuti ndinge ndichizozviziva kuti murume uyu imbavha. Takazonetsana negirlfriend, akabva anditi munhu iye unombozviziva kuti anoita zvekuba here? Ndainge ndisina kana chandainge ndichimboziva, mufunge zvenyu mukoma. Saka nerimwe zuva akabuda. Paakabuda ndakabva ndatanga kumutevera. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakati ndichimutevera, it was somewhere kuma past 8, ndakangomushaya, ainge achifamba ari kumberi kwangu. Ndakazongonzwa ndadzipwa mukoma. Akabva anditi kwewe unonditevererei? Apa ainge akabata banga, akatsamwa zvisingaite. Akabva achizondisiya akanditi dzokera kumba. Ndakadzokera kumba mukoma. Pandakasvika pamba ndakaedza kurara, but hope dzakaramba kubata. Ndainge ndichingoramba ndichingofunga nezvazvo kuti saka murume uyu basa rake raanoita anomboita nezvei, kuzibhemba raanga akabata. Zibhemba iroro anoita nezvei naro zibhemba plus vamwe vakomana vaainge ainavo. Akazodzoka mukoma samwe kuma 2. Saka pose apa aiti kana akadzoka oita zvinhu zvake, inini ndinenge ndakabatwa nehope because ainyatsokukinura dho zvinyoro nyoro, obva apinda, obva akurura hembe dzake. Mangwana
mangwana pandinomuka maworksuit ake anenge akawachwa, bhutsu dzinenge dzakatopolishwa, because kana vachitoenda kunoba vanotoenda vakatopfeka maworksuit mukoma. Saka ipapo pandakanzwa kuti munhu asvika, ndakanzwa kutaura panze, ainge achitaura pafoni, ndokubva ndafuka hangu musoro wangu ndikaita sekunge munhu akafa nehope, ndikatotanga kutoridza ngonono. Ndakamunzwa achivhura dhoo zvinyoronyoro, ndokubva apinda. Akangoti achingokiya dhoo, ndokubva ndamuka ndikabva ndati muri kubvepi? Akavhunduka mukoma. Ndakaona kuti maoko ake ainge akazara neropa uye zvekare nebhutsu dzainge dzakazara ropa. Ndikamubvunza kuti ko ropa? Akabva anditi ainge arwa nemunhu kubhawa. Ndakabva ndamuti saka ndava kutofonera mapurisa pano kuti tinge tichisungisa munhu iyeye wamanga muchirwa naye. Akabva anditi there is no need for that. Iwe unonyanyisa kutaurisa, unonyanyisa kuonesesa mhani, sei uchida kuzviita muCID. Saka takabva tachizotanga kunetsana, ndokubva achizondiudza kuti iye basa rake anoita basa rekuba. Saka munhu wandigere naye mukoma akatondibudira pachena kuti iye anotoita chimbavha zvekuba. Handizivewo kuti ndingabatsirikana sei. Inyaya iri kutoitika. Dai kwanga kuri kunzi naye murume uyu tiri kuwirirana, apa ari kuita kundigarisa paari zveudzvinyangwe zvekuti hakuna kwaunoenda. Passport yangu handitozivi kuti iripi. Chandinongoziva ndechekuti akaibatisa nebhazi ikaenda ikanodhindiswa mazuva ikadzoka, because akangondiratidza kuti passport yako iyi yadzoka. Apart from that handitozivi mukomana kuti passport yangu inogara mumba here kana kuti inogara kupi. Saka ndonyaya yandiunzawo pano vedare. Ndikudawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri umwe wevateereri vezvirongwa zvenyu mukoma. Ndinogara ndichingoteerera zvirongwa zvenyu nguva dzose. Handizivi kana aripo murume ari mumupumalanga anoda hake mukadzi, asi murume uyu anofanira kuva ari murume wekuti anokwanisa kuzodzimiririra nyaya dzacho, nekuda kwekuti uyu murume uyu mukoma wandiri kugara naye ritori gamba dhimoni chairo pachezvaro, and ndinotya kuti dzimwe nguva anokwanisa kunge aine kana munhu waakaponda, because anototyiwa mukomanashi. Kana ndichitofamba naye vanhu vanenge vachitongotitarisa. Saka ndakazobvunza umwe mukadzi kuti naimi madha kwakanaka here, sei muchinditarisa kana ndichifamba nemurume wangu? Kasi munoda murume wangu here? Mukadzi yeye akazondiudza kuti murume wenyu munoziva kuti anotyiwa nyangwe nemapurisa emuno muSouth Africa. Kunyange zvikanzi kuno kuri kuitwa raid, hanzi kwakatomboitwa imwe raid yeHome Affairs, passport yake yainge yaenda kubhodha kunotindisiwa. Hanzi vanhu veHome Affairs vakatongodarikira, vakangodzwa nemapurisa kuti apa ngatisapinda nekuti pane umwe mukomana aripo. Saka iye nomumwe mukomana avo vanogara pamba patinogara hanzi vanototyiwa nemapurisa. Saka ndiri kutya, handizivi kuti ndoita sei. Dai ndainge ndiine mari ndaidzokera hangu kuJoburg, asi handina kana mari. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi murume uyu hanzi ndo zvaanoita paFacebook. Hanzi anoti kana akasangana newe uri a single mother anobva akuudza kuti tuta zvinhu zvako zvose. Hanzi mukoma yandakazotambwa zvinhu takati tasvika nazvo kumupumalanga, zvinhu ndokubva tachizonzi taifana kuti tinge tichinozvichengetesa samwe. Zvinhu zvacho handitombozivi kuti zvakaenda kupi, kuda zvakatengesewa. Yo pakaipa mujolo chaiwo the pandemic. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndava nemakore 24. Ndakatena 24 years. Ndakatena 24 years musi wa12 August. Pane zviri kundiremera mumwoyo mangu mukoma. Zvakaitika mukoma nachi ndezvekudai. Ininiwo pa ndakapinda muHarare ndakazotanga kushandira umwe murume uyu ainge aine mari, saka aiwanzokuuya nechibage chezanu kuma
village ekwedu vachishandisa track rake. Saka taiwanzo kuburutsa chibage chiya, ndisu taiwanzo kuburutsa chibage zvekare nehupfu. Akabva achizongotanga kundifarira because iye ainge achiona kuti ndainge ndiri munhu anoteerera uye zvekare ndainge ndisina violence nemunhu, uye aiti kana akandiudza zvaanenge achida kuti zvinge zvichizoitwa, nekuti nerimwe zuva mukoma track rake rakauya very late. Saka vamwe vakabva vachizoti no, tinoburutsa mangwana, asi ndakabva ndachizoenda nevamwewo vakomana avo vandainge ndiinavo tikabva tachizorara tichiburutsa chibage chiya. Saka akabva achizonditi ya, ndikuzviona kuti uri munhu anoteerera, kana ndava kuzoda mushandi ndichazokuudza. Saka akabva achizondifonera nerimwe zuva ndokubva ndachizotanga kumushandira murume uyu. Ndainge ndava kumushandira sagarden boy wake. Ainge aine mukadzi wake. Mukadzi wake uyu vainge vachinzi amai name hidden, asi zita ravo rekutanga ndichangovati Rudo, ndiro rainge riri zita rake mukadzi iyeye. Saka akachizouraya mukadzi wake mukoma, akamuuraya. Ndakatarisa mukadzi uyu akaita wekumanikidza kuti ange achinwa poison. Mushure mekunge akamubatira mamessages mufoni, akabva amumanikidza kuti ange achinwa poison. Saka vanhu ava vainge vagara zvavo vari vanhu vainge vachinetsana mukugarisana kwavo, zvinhuwo zvandainge ndisingazivi. Saka ipapo mukomana pandakatanga kugarapo pamba apa, zvinhu zvandaitoona nemaziso angu kuti mukadzi wacho ainge ari mufast forward and aiva munhu aida varume, and aiti kana murume wacho asipo paigara pachingosvika varume vakasiyana siyana. Murume wose aiti kana asvikapo aingonzi ava ndisekuru nhingi, ava ndisekuru nhingi, asi ndaizoona vanhu vapinda zvino mumba vava kuita sekunge vanenge vava kuita zvinhu zvisina basa. Saka ndaingoti izvi hazvinei nechekuita neni, ndaingoramba zvangu ndakanyarara until one day akazondidaidza. Hwainge huri usiku, akati andidaidza huri usiku kudaro, ndakapinda mumba. Ainge akagara mukitchen nemukadzi wake, ndokubva ndachizoona kuti mukadzi wacho ainge achichema. Saka ndakabva ndachizobvunza kuti sei madhamu vainge vachichema. Akabva achizoti ihure iri ndaribata red handed riine chikomba, saka ndoda kuti ange achizviuraya. Mukomana paakati ainge achida kuti mukadzi wacho ange achizviuraya, zvinhu zvekuti zvakatondishamisa kuti sei ainge achida kuti mukadzi wacho ange achizviuraya than kuti ange achingoti mukadzi ange achingofamba famba zvake. Akabva ati uyu mukadzi uyu ndoda kuti ange achizviuraya because zvekuti ndige ndichizoswera ndichiita zvedhivorce, ndichienda kumadivorce court nemunhu, ina handina nguva yacho iyoyo. Ainge akatobata mushonga wemakonzo nemapiritsi ekurarisa. Akabva ati ainge achida kuti ange achisarudza. Mukadzi uya akazosarudza kunwa mushonga wemakonzo. Akabva achizomuti ange achipinda mumotikari ndokubva achizoramba. Ndizvo zvaainge andidaidzira izvozvo. Takamubata mukadzi ndokubva tachizoenda naye mumotikari, tikabva tamuvharira mubhuti remotikari, takadhiraivha ndokubva achizongomusiya pakati pesango, ndokubva tachizodzokera kumba. Mukadzi uyu akazongonhongwa akafa ari pasaidi peroad. Zvakazoita kuti ndige ndichizotiza muZimbabwe. Ndainge ndava kungogara ndava kungomuona mukadzi iyeye, ndaimuona masikati, dzimwe nguva ndaitomuona kana usiku. Ndo zvakazoita kuti ndige ndichizobva muZimbabwe ndinge ndichizoya kuno kuSouth Africa. Saka nyaya iyi inondibata mukoma. Zvinhu izvi zvakaitika zvinondirwadza kuti I participated in something that was evil like that. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinganzi ndine mweya wengozi here because inini handina kumuuraya. I did not even kill anyone mukoma. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Kubva zvandakazouyawo kuno kuSouth Africa handina kuzombogara ndakaona chipoko chake mukadzi uyu, asi ndaichiona chipoko chake mukadzi uyu pandainge ndichiri kugara kuZimbabwe, pandainge ndichiri kumushandira murungu wangu wandainge ndichishandira. Ndauya pano ndikungodawo kungobvunza kubva kwamuri nevedare renyu kuti zvose izvi zvakaitwa nemurungu wangu ndichiona, ndinganzi ndine mweya wengozi here kana kuti handina.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ngatizamei kuti tinge tichivabatsira. Hanzi chandinoda kungoziva ndechekuti ndine mweya wengozi here, nekuda kwekuti ndakangodaidzwa nemurungu wangu. Ndadaidzwa nemurungu, murungu akabva ati ndibatsire kuisa mukadzi wangu mubhuti mumotikari. Hanzi vakamanikidza mukadzi wavo kuti ange achinwa mushonga wemakonzo because hanzi vainge vakamubata red handed aine chikomba. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.